shocking situation yakairapta yesterday paHarare International Airport. Panoonekwa kunzi yesterday is the president Emmerson Mnangagwa paanobva kuAddis Ababa unozikanwa kuti vanga vachiatenda meeting yeAfrican Union. Panguva ino kunoonekwa kunzi ane achigamuchirwa naWikiro Chivhayo anozikanwa kunzi he is a convicted fraudster. Magenerals aripo akatarira maZN leaders nemaarmy generals nemacommanders akatarisa as a fraudster achisvika close kune mutungamiri wenyika zvakanyatsa kuonekwa kunzi these guys magenerals panguva inoyi they might be used in zvakanyatsa kuda pachena kuti havana power. Vanhu vane power vanhu vari close the president. Uri pasubscribe like on the bell icon. Chikora zvakanaka vanobuda chiposta mapictures samuri kuona kudanyora chiti Commander Zimbabwe National Army General Walter Tafumani and several generals standing at ease, while a convicted fraudster standing jagara in front of the president. All these generals will cry in the coming months. ED use dump and kill for wound is forearmed. Ndomashikano yachitobva panguva ine nehendo yechikora zvakananda chiti vakomana tiri kupa mawarnings noda kwokuti the same script yakushandiswa kudhara ndoiri kushanda panguva inoyi. Right now we are witnessing vamwe magenerals amuri kuona ari kutsakatika nemawar veterans. Vamwe vanoonekwa kunzi vari kukola against the Vision 2030 havasi kumira vakomana ivavo. Right now at the same time vamwe magenerals ari kuonekwa kunzi akushandisiwa. They are being warned again kuti chenjerai, noda kwokuti people you are trusting at some point they don't really like you. Pena comment section medu mboudza mafunguro enyu muri kudi pamusoro peissue yaWikiro Chivhayo. Aiwa mapictures amuri kuona in the video. Pena comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like up on the bell icon.